Maita henyu regai ndikukwasei nekukutendai nekuti munotisarudza vhiki nevhiki tichisangana muchirongwa Mike Samba Show matinokurukura nyaya dzakasiyana siyana. Nhasi tiri padanho repiri tichitarisa paZimbabwe yatinoda. MuZimbabwe mune zvakawanda zvakamboitika zvatinoda kuti tikweshe zvakataurika pasvondo rakapera. Asi regai nditange ndatenda zvakaperera chaizvo kuvakotsveri vedu veOPC vatipa chimwe chikuva chekuti tigone kukurukura. Regai ndichingamidze makambani ari pakati pedu, vanoremekedzwa vari pakati pedu, ndopamukana kune vadare vedu, nyanzvi dzedu kuti vazvisume kwatiri nekuti vanobata sei. Ndotangana baba vari kunze. Sita Dr. Dennis Maravanyika, ndiri director weGraduate School of Business kuBindira University of Science Education. Tinokutendai nekunge muri pano. Ini ndinoitwa Tafadzwa Meki, ndinobata ndiri kuZimbabwe Tourism Authority. Tisi tinoshambadza nyika tiri domestic tourism. Tinokutendai nekushambadza nyika yedu. Dr. Alexander Chisango, ndabva kuma-churches takamirira zveeconomy. Sema-church tinoda economy ine utsvene nekururama. Tinokutendai nekunge muri pano mese. Pane zvatinofanira kuregedza kuita sevanhu vemuZimbabwe. Pane zvakare zvatinofanira kutanga kuita. Ndozvandoda kuti mutange kufunga naye. Pane zvatinofanira kurega kuti Zimbabwe inake. Pane zvatinofanira tinoda kutaura takasununguka ikona kuti kana chirongwa chapera zoti aipo paida vangadai vataura zvakati iwe taura iwe kana wapiwa mukana. Regai nditange nekudare kwedu ndobva ndatanga nemi Dr. Chisango. Ndezvipiko zvatinofanira kuregedza nezvatinofanira kutanga kuti Zimbabwe ive Zimbabwe kwayo? Right, tinofanira kuregera kupota tichingoshanduka nekuti kuti nyika ive nebrand kana kuti muchiso unonyatsozikanwa nemunhu ari kushanya, anyatsoziva kuti ndinoenda kuZimbabwe ndodzoka ndiri mupenyu, anofanira kunge achiziva kuti vanhu veZimbabwe vakanyatsomira zvakati, tisaite seRwaivhi, tisaite seShato. Saka tine dambudziko rekuti hatichazikanwa patakamira. Tinomboita mhirizhonga, tomboonekwa tichimbonamata, tomboonekwa tichiurayana, tomboonekwa tichidaidza kuti tirikuda kuita mabhizinesi. Saka zvese izvo zviri kukanganisa nekuvhiringidza misoro yevanhu vari kuda kushanda nesu. Mashoko makukutu echokwadi. Ngatifambei negwara rimwe chete. Zvavari kutaura zvemhirizhonga izvozvo ndiwe neni. Hakuna futi munhu anoita mhirizhonga. Hakuna makambonzwa unzi maZambia vauya kuno kuzoita mhirizhonga, kana kuti vekuRwanda vauya kuzoita mhirizhonga. Ndiwe neni. Saka tiri kuti kana muchida kuti tiite Zimbabwe yakanaka, ngatizviregedzei izvozvo. Nokuti vanhu kana vakubvunzwa unzi hanzi vanga vapiwa chikasha chedoro, saka vazodaro. Ko unoita sei kudaro? Kunyika yedu yakanaka. Ndanzwa muchiti munoshambadza nyika. Munoishambadza sei? Vanouya here kana vachinzwa zvataurwa naDr. Chisango? Maita Mike Samba, isu tiripo pakushambadza nyika kunyanya panesu isu vari muno muZimbabwe. Kosei tichida kunoona zvakanaka zvekune dzimwe nyika yedu nyika tambopedza here kuona zviri muno? Tinofara here tichinzwa kuti vamwe vekune dzimwe nyika ndo vari kuuya vachitiudza kuti munoziva here kuti mune Victoria Falls? Munoziva here kuti zita renyu chairo Zimbabwe rinobva kupi? kuGreat Zimbabwe. But munowana isu vari muno muZimbabwe tinoeka kushora nyika yedu, hatifari nezviri mumusha medu, tinoda kushambadza dzimwe nyika. Saka vanouya vachada kuuya here vachiona kuti isuwe muno muZimbabwe hatina kufara nekusununguka nekutaura pamusoro penyika yedu? Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Hatina kusununguka kutaura pamusoro penyika yedu. Muromo yedu inopinza nando. Munhu akangobvunza kunzi kupi hakuna kana vanhuzowana hakuna cooking oil, hakuna peturu, kune makiu. Ndozvatinongotaura chete handiti hakuna mapothole, magetsi anomboenda. Vanhu zvatiri kuda kutaura kuti zvese izvozvi zvikoneso izvi zvipere ndezvekuti kudiniko tifambise nyika yedu pamberi. Pano pedyo ndikataura tiri kuguta reHarare, pano pedyo apa pane matombo anotoshamisa vanhu paEpworth apa chaipapa. Vazhinji hatimbovaziva, akambenga ari pamari,
atitombaziva. Unotoyaudzwa nemunhu abva kuSwitzerland kuti pane matombo akanaka. Munoda kuudzwa nevanhu kuti zviri kuseri kwemba kwenyu zvakanaka. Hero Jira, kufuka kana kuwarira. Ndiri kwamuri Dok. Tinofanira kuti tiite zvakadai ndezvekuti kana vaenzi vedu vasvika muno tivabate zvakanaka, vazive kuti tasvika kuno vanhu vanogara navanhu zvakanaka, uyezve mafambiro atoita mumugwagwa, madhiraivheri edu munzwa anonzi mushikashika vaya, munoona vamwe vachifamba pasina lane, vamwe vachidhiraivha vakatarisa netraffic. Saka ngatione kuti kana vaenzi vedu vaya muno tivabate zvakanaka, patinenge tichifamba murodhi tidhiraivhe zvakanaka, titaura nevanhu vedu vanenge vatifanyirawo zvakanaka. Vanouya muno kuti vatipe mabasa, vavhure makambani, vanoenda kuno vanhu vanoita sei, vakagara zvakanaka. Mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Zvimwe zvacho mufungega tinozvitora sezvinhu zvidiki-diki. Kunoko hakuna munhu anombopa mumwe yatingati pachirungu wei zhira. Kana munhu achifamba unoona unosvika parobhoti paya motikari dzati imwe ndiuku, imwe ndiuku. Chindini hapana ari kufamba. Mumwe anongoburuka motikari yake ongotanga kuti imi famba imi. Kana motikari yake yaenda zvodzokera pakare. Ndo zviri kutaurwa kuti avazvijaire vaenzi vedu. Mukaenda kumhiri kwemakungwa nemuno muAfrica nyika dzakatipoteredza idzi vanenge vachingotendana mazita atopiwa wei, mazita furai zvenyu. Kunyange vanofamba mumugwagwa medu vari kutsikwa kavanhuka, vari kudhumwa. Vane kodzero yekufamba. Ndiri kuya kwamuri vaGasura. Ichokwadi pane zvidiki-diki zvatinogona kutanga kuita. Chekutanga tine mbiri, tiri kuti muchiso asi tine mbiri yekudzidza semaZimbabweans. Mukaenda kupi pasi rino iri, muZimbabwean akataura pangave paTV pangave papi, haunonoke kunzwa kuti uyu muZimbabwean. Imbiri yekudzidza. Now chatakufanira kuti tiite kudzidzawo kudai kwatishandira munyika muno. Tiri nyika isina mabasa asi takadzidza. Dai tachitanga kuti kudzidza uku kutishandire. Mashoko makukutu. Regai timboenda pana Mike Wenda. Hanzi kudzidza uku ngakutishandire. Hatidi kuti nhasi kwagraduate vana 3000, mangwana kwagraduate zvongoperera pakusumudza heti. Zvongosumudza heti here chete. Hanzi ngakutishandire. Toita sei kuti kushande? Zvinorwadza, ngazvitaurwe, ngazvishande. Mazvita maichisamba. Kudzidza uku kwamuri kutaura ka. Atidi maZimbabwean anongodzidza bhuku chete. MaZimbabwean ngaadzidze zvinhu zveupenyu zvinovararamisa. Wabva mukudzidza macho, wasimudza hiti yako, ukati inini ndadzidza. Chiuya utiratidze kuti wadzidza sei. Ende unoitei. Mashoko makukutu ari kutaurwa naamai. Hatimiriri kungozoti. Hanzi hatidi chete kuti kana madzidza ndoda kunoshanda, ndoda kunosenzera ningi. Iwo wabva kudzidza. Kudzidza kunoreva kuti kana wadzidza kugadzira maglobe, chiuya ugadzire maglobe acho. Tione zvawadzidza kuti ndezvipi. Ndizvozvo chaizvo. Regai tisangane muchikamu chinotevera.